what's up family, and you're welcome to Celebrate Gossip Exclusive. This is your favorite host, your boy Munyaoji. Don't mind the way I'm looking family, but I need this news, but I just have to share this news with you. My name is Musikana anonzi yanda mfumira wekuwadzana 2. Musikana uyu anonzi airwisana nemaboyfriends ake chichichi, achirwisana nemaboyfriends ake. Musikana uyu anonzi akasvika pekuti akazonoka chitina ichi ndobva chanotema umwe mufesi anga asiri munhu mufesi anga akangomirawo zvakanonzi zvanonzi 23 years wekuwadzana. Mufesi yakabva azotemwawo nechitina chachagadzirwa kunge chipotsere chifesi airwiswa nebebe nobva ranotema mufesi uyu, but sadly mufesi uyu akazofira hospital and the police yakonfirma kuti ichi police have confirmed this incident really took place. But Twitter ino yawo mapolisa akakonfirma kuti this incident really took place. Saka apa patingakwanisa kuita mapicture emunhu akaurayiwa and futi hatikwanisa kuita mapicture emunhu akauraya for their safety, but it's an incident which took place.